Amweni ndo anonono mwana mdiki. Zvinga. Anasingandizi anopota mwana mdiki. Uchikwira mugombe. Ati Asanondiziya manje anondiziya. Alright. Watone 18 years. 18 years kwakutovhota. Ya, kwakutovhota. Hapana ngo siwa kada. Hauna basa nazvo. Achazongoziwa unofamba kubasa nasi wakutoziya. Alright. Yeah. Kumboto wapedza ezvine zviri formal. Ezviri fofo. Wanyora. Uchinyora urumba wapedza. Tasi ucharamba uri muacting here kana kuti une mamwe mabasa auda kuzosa. Apa basa rinogona rogo dakuitika ari asi acting nenge iri pamberi. Kama understanding aka anovhiringa kuno munhu anokateerera. Asi kana wofine nazvo akakuvhiringa. Sai nangu andine nazvo. Hauna dina. Andina basa nazvo. Alright. Uyu mweni pane muimba anofarira futi wemumamutare muno unoimba gospel unonzi Dorcas Moyo. Ndinofarira futi ndosangana ndoda vanedzi ndichamufundira ndoti ukasangana nawo unoda kuti ndoda kutaura nawo ngotaura nawo chete pane skide nasina yataruza kuti danda ndaziya ndatoya nembatya dzangu anyati kadhora manje mema undidzosera kwenu ndikwaendera ndokwirisa kwenu. Saka unokwira 50 cents. Yeah, ndo kone kunozi kumudata. Unodiwo. Ndo kunokuwa makwema 50 cents. Vadiva vatereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete dzisina kuwedzerwa idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kusangana kwatiri kuita pano paKuna She TV, kana kari kekutanga kana kari kechipiri, like, subscribe or share kuti usatombopotse kana each and everything chatinoposta. Tinoposta every day pa channel pano. Chatinongoda chete kubva kwamuri kuramba muchitsigira nekusubscribe. Malishonda apera kana kuti mwedzi wakapera ndakaposta I think mamuri muna December. Ndine chimwe chikomana. Macomments ndakamaona. But zvakazoitika ndakazoluza contact manje nemukomana yeye. Saka nhasi ndinonge ndinaye tichimbotaura naye. Anonzi Nash B, anoita zveacting. Ndaimuona paTikTok nechichi. But pane zviri paari zviri very interesting. Zvekuti mukamuona appearance yake munogona kufunga kuti kamwana kadiki. But atori mukomana akutokwanisa kuvhota 18 years. But mukamutarisa munogona kufunga kuti ane 5 years. Anditi chamukumbira awe yachibaba. Nash B. Madina. Zvise ndofunga mambo sumuka Nash B ananazo uko. Dzoka kumashure cameraman. Ini ndakagara. Iwo akamira. Asi ndofunga muri kumuona. Wamuona ndene ndichisumuka manje. Zvonazo buda ere cameraman. Nash B. Gara yenyu basi. Zviri sei chibaba? Mana. Ndakuintroduce kare. Ndiani anonzi Nash B? Dauti nditaure zita rako chairo. Zita rangu chairo ndozi Blessed. Alright. Mark ndosene. Alright. Blessed Mark wakazvarwa rini? Ndazvarwa musi wa 5 June 07. 2007. Saka muri ama 2000. Yeah. Oh. Wakazvarwa kupi? Ndazvarwa kuHarare. Oh. Yeah. Ndakakuona paTikTok uchifarira uchiita tumaskiti chinechi waiziya. Yeah. Uchifarira zvekutamba. Wakazvitanga kuzoziya rini kuti unoda zveacting nekubuda pamasocial media uchiita basa? Ndakatanga tenapera last ndavana zvitanga. Alright. Yeah. Alright. Mumakomedi amaita kana tumaskiti ndaiona uchiita role yekuti unenge uchirakidza ngori mwana mudiki vanhu vozoshamisika kuti uri munhu mukuru. Sei wakada kunakirwa nekarole taka? Yeah, kuti tifadza mufadza vanhu. Mufadza vanhu. Saka unoita zviri serious kana unongonakirwa nemakomedi chete? Yeah, ndo makomedi ndo anoisa munakidza. Alright. Ndo ndozvigona. Alright. Yeah. Vakawanda vachimbosangana newe vanokuona semunhu mukuru here kana mwana mudiki? Amweni ndo anonono mwana mudiki. Zvinga. Eh. Anasingandizi anofunga kuti mwana mudiki. Uchikwira mugombe.
asanondiziya manje vanondiziya. Alright, saka unohendela sei vanhu vanokuona sekamwana kadiki? Iwe watone 18 years. 18 years kwakutovhota? Ya, kwakutovhota. Hapana, tongosiyiwa wakadaro. Hauna basa nazvo? Achazongoziyiwa unofamba kumbasa nhasi wakuda kutoziya. Alright. But kaappearance kako kakaita here kuti uwane mafavors mumwe nekuattracta vanhu? Because ndinoremember patakauya kuzimunya tichipefoma naDorcas Moyo, vanhu vakanakirwa nematambiro awaita. Saka nezvawakaita izvi hazvibatsire here kutoti zvinotoita kuti vanhu vanakirwe newe? Zvobatsira, but nekuti vamwe vacho unongoruzongoshaya zvakanisa kuti pana yacho. But kudai kwakuti unongorunyatsona zvinenge zvakaisopanaka, avo vanogara vachinyatsonakirwa. Alright. Saka chii chinoramba kuti ungoramba uchingodaro? Because ndawanzwa uchiti vamwe vanhu vanogona kutokoropodza uchiti akamwana kadiki. Chii zvinoita kuti ungoramba uchingonakirwa nekuti haiwa katore maworks? Nekuti inoenderana nechinakirwa nechekuti kune vanenge vachindisimbisa. Saka ndikapihwawo pressure nevamwe ndinongo then chonosona kuti haizvi ndinonge zvinonyesa unondiitiso zvanoda. Alright. Vabereki vako vapenyu? Haisi apenyu. No? Vanonakirwa here nezveacting zvaunenge uchiita? Vanotozviziya. Kuti ndo basa rako? Vanotozviziva ndo basa ravo. Tomboti wapedza ezvinezvi uri form 1? Izvi form 4. Uri form 4 wakunyora. Uchinyora uri kubva wapedza kuita sei? Ucharamba uri muacting here kana kuti une mamwe mabasa aunoda kuzozama kuita? Apa basa rinogona roda kuitika aro asi acting inenge iri pamberi. Ndinoona muchiposta especially paTikTok. Vanhu havasi kuzokuteka advantage here nekuti like vanhu vanoita basa rakaita kunge sesu? Hapana here vanoda kuteka advantage rako yezvauri? Hapana. Vachingokuitisa? Kuda kuitiswa hanya zvangu asandasangana nawo, but nekuti zvinhu zvinoita ndazvakwanisa kukwana. Saka pane mufestival anogara maraini kwangu. Saka ndozvaaiti. Saka indaapo ndangotamba naye ndangongorwa tese. Saka inini manje kana ndazvine zvakwanisa kukwana manje ndonyesa kugadzira zvangu. Alright. Chii chaunenge uchida? Kungodo makamera nefoni ndonyesa kutora ndonyesa kugadzira zvakwanisa kukwana. Unenge uchida makamera? Alright. Makamera nechii futi? Nefoni yekuti yandoshandisa neunetsa pakuzosi. Ndomo posta lezo. Ndono stick ndotomboshubika kuti posta sei. Saka ndongoshida kuti zvinetsiwa. Alright. Nigeria kune tumwe mafaces so waitoziva here tunonzi ana Kina Popo. Ndowaketa. Havasi vanotokuinda. Hazvikupe simba here uchiona kuti vamwe vanhu vane mucondition yakaita kunge yako vari kutorwa mari because mamiliyoni simba zvinoipa, but nekuti kubva ipana akura nekuti ndovanhu ndaingogara ndichingona maAfrican movie. Saka ndaingoafarira. Saka anhu aingoti panhu wakafilmda maskits wafilmda madrama. Saka ini ndaingoti kana ndazopedza chikoro ndozozviita. Saka pandakazomuti akandibozvitry ndotoona kuti zvinenge zvinotonakidzwa. Saka ndotoona zvinogirwa kutondinakidzawo neni wacho. Alright. Okay, iwo zvakutokunakidza. Ungambondirakidza chimwe chinhu chakakunakidza here kubva uchitanga chanzwa uchiti zvakutondinakidza? Kana one paunoti apa ndakangonakirwa? Zvinoita kuti unakirwa zvakawanda. Nokuti zvaunoita zvimanje dzimwe time manje anonga atosiyana neamwe pese panongosvika unongodongota zviya zvingofara navo. Unongosisiri munhu wekuti amweni anenge angori serious, unongosisiri munhu wekugara uri serious. Unongo munhu unenge uchifara nawo. Saka all time ndinongofara maketa. Hapana here vamwe vanhu vari kuita kamisunderstanding yekuti because ndataura ndikati iwo 18 years. But ndikakutarisa nogona kungoine kana kuti 7 zvichienda kana 5 chaita. Saka kamisunderstanding ikakanga iwe unonzwa chirungu misunderstanding unoziva kuti zvinoreva? Ndoziva. Akasi kukuvhiringidza here ndima dzako? Unondi zvazvinonoita manje zvodaiso. Kamisunderstanding aka kanovhiringa kune munhu anokateerera. Asi kana usine nazvo akakuvhiringira. Saka ini nangu handine nazvo. Hauna kana diri nazvo? Handina basa nazvo. Alright. Ndiani mumwe vanhu vari kukutsigira mubasa rako rekuacta maskits vari kunyanya kukutsigira? Inini ngoti
kwanongogara ukani chanenge chikundisi ya mfano urupedza but vane mazita kawanenge uchekita nawo ari kusimbisa chiti ngatore mawedzi ndianani tivazive ana Abdasi ana Chitsa ana Byron ana Potsa akawanda vanhu ora mazita acho aringoti ana Tsa Chitsa mazita ekuektisera kuti fefe mazita emariyo mazita wachacho. Alright. Saka pane here zvimwe zvinhu zvauri kusangana nazvo especially pakuacta semuchiacta nana matananzana aya vanhu vanomutsigira vanokutsigira nechii nekungosimbisa kungosimbisa apa tangofanano saka vanongosimbisa nongoti mafriends angu. Alright. Kune vamwe vanhu vanoti iwewe uri limited obvious handiti uchazongoita marose ekuti unenge ungori uchitonge mwana mudiki kana kuti mwana mudiki aita munhu tomboti parudiwa marose aya ekuti ukaita unge mandimba ukwana futi handitadziwa ese hauna basa inini mona chika inini ndozozvitemba ngwashaisa kukwanira chaka kamera tozivaiswa pa chandoti vanhu aone mandiri vadini ndochiona like chi ameno because isusu maybe tikasangana kana cameraman anogona kuvhunza kuti vachingokuona handiti site chingokuona kuti semufana ndikuziva kwendoda kusvika unotokwanisawo here kutoitawo mabhebhi chichichi nangu anyoti ana angariposenaa vangavasiva hazisi zvako ba hazisi zvako because unoluza focus unoluza because isisi tatotanga kutodai so uchaona vanhu vachitanga kuya kwauri nekuti unenge wakupisa mai manje zvombononoka here zvemuzimbabwe mai manje unenge wakutopisa. Alright. Saka iwa una kana plan yekuzoti wozororawo chichi uzoti personal asi hakuna munhu asingazvida ke unotoda kudai hapana sikandi. Alright. Saka muchatarisa kurorama nemakore mangani kana kuti mapedza zvikorori panoenda kuzozwa kuti muchazozwa rii sofa nimuripo. Alright. Sofa makananga kurwa basa sofa nananga basa. Alright. Chii chiri kuita kuti because ndaona kuti munhu anongofara pandasangana newe unongofara chii chiri munatso kuita upenyu hwako isusu zvakatomira unongofara ndozvandicho ndozvautori nanongba kusina ndatsawa ndozvandiri ko kana uchidiscourage vanhu unozviendela sei zvinhu zvazvo zvauraisoka inoti ninika tomboti wakatsamwa ndarotsamwa pamweni pacho ka wanondozviona wandogara ukana ato ndakatsamwa wanzi ndakatsamwa andozviona nyange wasina tomboudzwa aundozviziva but nyekuti inini dana ndiri munhu wekuti like makuru angu inika ndakura naanhu akayahombe kwandiri ndichiri mudiki andikora handifunga ndichitori grade 5 inoita mana anawo saka ini kungwara ndandakangwara ndangungwarira andikora saka azvokuzoti kudidinika ndingatoite munhu unoti ndoshungurudzwa nemunhu haini handitambira iyoyo handi ndingazotokutambira uchitarisa kukamera chii chaunoda kuudza nyika kune vanhu vakaita sewe kudai ndongoto nyika kusangosekana sekano nekutsigirana zvanoda kutaura pana vanhu vanotomboseka hapfa asi ndingoti wapfana hazvitara masitari manje wamhanyiseka aseki superstar hapana anenge asingatozivi basaka ndongowasiyo unoti unotapana zvaunoziva nava pane vamwe vakaita sewe vari kunze uko kwekuti hatisati tasangana navo kana kuti tichatadza kana kusangana navo vachiona vhidhiyo iri unoda kuvaudza kuti chii kunonge wato muri sei uchida kuvasimbisa mashoko ekuvasimbisa uchida kuvasimbisa handitonge wati rambai muchichirwa maworks enyu musadisappointwe navanhu ba ndozvanokwanisa kuvaudza izvino ko vanenge vachida kubata pamasocial media handles vanokubata sei nazvo panamba ukanotibata pa 078
077 4481 kana pa 071 81 60 158. Right. Kupane here munhu waunoona achiita zvema acting kana kuti maskits munomu kana mulocal kana kuti Mamutare waunoda kusangana naye kana muimbi chai? Mamutare munhu. Maybe basa rako rienderere. Mamutare munhu. Akawanda nachandotoda. Taura tinji. Like unaona sene ana Clyde Rice. Ana Clyde Rice ndo munhu manika. Beta amwene kumusiri munhu ba. Akawanda na Comic Elder. Wana Maivai. Kuna Nyanyangu no waimbo wacho wakawanda na Taura mazita vari kuona nekunza. Wana Workten, wana Ungidi, wana Japres. Yachi. Ndoto sangana neZimbabwe. Ndoto ndo asangana na wese che. Kana president. Ndoto ndo. Hakuna ngani. Hapana asingani. Hapana. Alright. Muri Zimbabwe ndinaye Nashville. 18-year-old boy kana kuti man. Ato 18 kona uchita 18 wato man. Mukamutarisa unogona kusaona zviri maari but ndoziva kuti muri Zimbabwe munosimudzira hakuna kana basa kuti munhu akaita sei. Takambobvunzira vanhu vakawanda mukasimudzira mukasvitsa pamunoda. Uyu mukomana ndayanaizwa ranhasi kuti after a year tizodzoka panapa kuzogara wakupaka mujagwa rako hauzondidadiri here. Mwana atakazodaidai vane tumajagu tumushatinga twaoka kana ndinoona ndasirira. Taura tizi. Kana ndasirira uyu umweni mune muimba unofarira futi weMamutare muno unoimba gospel unonzi Dorcas Moyo. Ndinofarira futi. Ndosangana naye. Ndoda. Ava vanedzi ndichamufungira ndoti ndopo ukasangana nawo unododi. Ndoda kutaura nawo. Ngotaura nawo chete. Apare mbona nawo. Ngorwa zvimaselfie. Selfie ya right. Mudare unozoti mhoresa here mumapenda. Andadzi. Hamutadzi. Andadzi. Alright. Ndinaye Nashville. PamaFacebook, pamaTikTok, mapage ndako here. Andakaona. TikTok ndo pane page yangu. Unoti nini ka? Page yangu yacho Facebook unoziva nano. Arisira nguba. But ndile mfesu wanatangorwa ne. Saini manje yangu ninainetsa kugadzira page. Sando kugadzira. Saka uda kugadzira here kana ndongoshandisa neiroro rega. Rangu nichatorida. Alright. Tofana kutogadzira. Rangu ndogadzira. Asi manje izvozvo ndigadzire nefoni yangu manje andona rigadziriki noti nongo nonetsa. Saninga kudai kuti isinganetsi bana. Ocha kugadzira makonda acho isa. Okay. Zimbabwe tatinaye Nashville. Tichauya futi pana patikugara pamasteps panapa tigokurakidzai kwamunenge mamusvitsa. Tiri kuziva muri Zimbabwe munotsigira zvipo zvinenge zviri mari. Hapana chaungada kundiitira wewe? Like ichi. Kana ungondipa kana dhora usati wane mari kudai. Tichaita nyoti. Kana umbondiitira kaskiti. Kaskiti nasina. Yozi nasina taruza danda ndaziya ndatoya nembatya dzangu. Anyoti kadhora manje mema undzosera kweni ndokurisa kweni. Saka unokwira 50 cents. Ndo kone kunozi kumudhato. Unodiwo. Ndo kunokuwa makweni ma 50 cents. Ndechebhabhi pa. Dzika pamujita. Baba pane vanokuwa makweni va. Yeah. Alright. Aiwa, thank you so much. Mazvona muri ndati kwadhora ndakatarisa. Ndada kuona kuti moyo wenyu maona kuti is a good guy. Moyo wake wakareruka singaiti. Thank you so much. Yeah. Roma